gwara baba vedu nokudaro yamudarekisauya anziri kuti rikuda kukuuraya nokuda kwokuti ndakaroka ndekuvakagwara baba vedu unoti kudinazvo kwete unozivei? ndinoziva kuti takambogara pasabhuku tichitaura nyaya ataura kuti iko ndoda kuvakira gwara baba. Baba ndabvunza kuti makarangana nani ndimoda kuvakira gwara baba. Ndokubva ataura kuti takarangana, ndikati kwete nandizvizive. Saka nekudaro iwewe nokuda kuvakira guva chienda kuna baba. Baba ndiwo bhururu yama. Baba akupe guva hedi atore madzisawira vavakire guva. Saka neimwe nzira paklaim yaverengwa mukuti kwete hapana kuchiitiko chakadaro Ndizvo. Enimo watsanangurira dare kuti chizvii zvazoita kuti iwe usvike pakunyunyuta musorera dare. Inini ndaitaura kuti ndinyunyute mukati mwoyo wangu ndizvokuti ndakataura namukoma wangu ndatenga zvinhu zvokuti tivakire guva rababa. Ngatiite kuti tivakire guva rababa, but mukoma wakandisimudzira muromo kutaura zvandi iwewe hauiti izvozvo unoda kundiuraya. Hapana kana zvaunofanira kuronga apa nekuti iwewe zvinhu zvangu zvekumba kwangu hapana chinhu kana wandiri kufamba zvakanaka kumba kwangu ndikana komira wandikadaro. baba vedu munhu mumwe chete? Munhu wani. Munhu wani. Saka iwo wakanotenga zvinhu zvawakanotenga kuda kuvakira gwara baba. Chakakunotenga mukamugara pasi tafungawo kuti tidai. Aiwa, takambokurukura nyaya yakafanana iyoyo. Ndobva ndaona madhetsi acho natakanga tataurirana hapana chabuda. Ndobva ndangoti wena vamwe vangu pamwe varemerwa vana mari momwe regai nditi tenge zvinhu zviri kufamba ndiende nazvo pavari nditi zvinhu zvedu zvatakundikana kutenga tiri pese izvi ngatikwanisa kunge tichiita basa redu mune zvakanaka. Enimo makambogara pasi kurikura nyaya dzekuvaka gwara naenimo? Kwete. Nai enimo mungori tu mufamily? Hatisi tu. Makawanda? Takati wande. Pane vamwe vetokuhama miti vari pakati pedu zvanhasi? Panapa hapana mumwe munhu angagona kutipa any other information because imi vaviri muri kupikisana. Isu tandisipo kumba kwenyu, hatigari kumba kwenyu, tandisipo. Imi muri kupikisana muri tu. Uyo ari kuti hatina mbodaro, iwe uri kuti takadaro. Saka iwewe makangoronga muri tu nemukoma wako uyu here, kana kuti makazoudza vamwe pamwe vaning'ina vako kana vamwe vakoma vako vari pakati penyu apo? Chii chakanyatsoitika ipapo? apa patakaronga zvinhu zvitiri kwataivakira vatete. Maivakira guva ratete. Right. Pakanga pane vamwe vana hama miti vakawanda. Vakanga varipo apa patoti wande. Ndokubva mawirirana. Ndokubva tawirirana. Okay. Saka mawirirana nevamwe vese. Mukoma vachizoramba kutambira zvinhu zvawanga watenga iwewe. Pawakaridzosera kune vamwe vakati chii? Vamwe vari kuti ngatiitei iwo mukoma ndovakuomesa musoro vari. Vamwe vari kuti ngatiitei. Saka nhasi unoyo chakazokusunda kuti ugone kukwira dare, vamwe vako vanga vari peri pakukutsigira kana kuti? Vamwe vangu varipo pakunditsigira asi havapo vari mumabasa. Mbonyanyoita sei gura apa? Handisi kuziva kuti iwo pavari
Nai chichiri kunedza pavari Albert namamiti. Zvakaipa here kana kuti imi munokwanisa here kuti guva rababa wenyu rivakirwe imi Albert? Ini pachangu. Imi pachezvo. Inini handiti ngarirege kuvakirwa. Ini ndinoti ngaririvakirwe. Asi vanovakira aita chido chake chekushongedza ivhu anoenda kunotaura kuna baba, kutaura kuna sabhuku zvozikanwa vovakira. Saka izvi kwazvakataurwa ina handizvidi, handizviziva. Baba pane muning'ina, pane vaning'ina, pane muning'ina vababa. Vaning'ina vababa venyu ko hakusi kuendeka here kunovautaurira kuti toda kuvakira guva remumwe? Kuna baba munhu akaenda kwakari ndiye, handisi ndiye. Chimbobatai apa imi muri kutsigirana here nekuti uyo ava nechimwe chidanho chekuvakira guva rababa venyu? Muri kuzvitsigira here? Kuwana kunosiyana mumhuri handiti? Muri kuzvitsigira here kuti uyo ava pamwe wakatenga matiles, pamwe wakatenga dombo, hatizozati ukanyatsoitei wakatenga matiles. Imi muri kuzvitsigira here kuti muning'ina wenyu akatenga matiles kureva kuti ava ne-step ahead panyaya yekuvakirwa kweguva? Muri kuzvitsigira, muri kuwirirana nazvo here? Inini pachangu handisi kuwirirana nazvo. Pane pandoda kubvunzenyu, pane pandaona pane kachitsotsi kadiki. Enimo, iwo mukoma wako unomutrust? ndivatrasta zvangu but nemashoko ava vanozoda kutunga mberi. Noti zvangu pano ngati tipindure mubvunzo wangu zvazviri kuti mukoma wako unovatrusta here kana kuti kwete? Hongu kwete. Pane ipapo pani sotriga ndizvo tikasaudzana chokwadi hapana panogona kuti nyaya yedu iende kumberi. Ndati mukoma wako iweyo unovatrusta here? Alright, ayo ngatidai so tani. Nai anzani anymore, ndiwe anymore. Handiti wakambosumuka here ukaenda kunowadzana baba? Ende wauza Kwana tete vesara kubva vakashayika nevamwe vanhu makandiresina kwavo avauza kuwaini asi matadza kuwirirana. ipapo ndopandisingudza kuti ivo vari kuda kuzama kuita sei nokuti vakati anhu muda kuvakira guva iri muda kundiuraya. Saka inini ndosaka ndatiwo inini kuti ndikwanise kunge ndichivakira chinhu ndoudzwa mashoko akadaro hazviiti. Ndosaka ndauya pane mubvunzo wanambobvunza ndichiti imimi vahamamiti muri kuwirirana here nepfungwa yakaitwa nemuning'ina wenyu kuti akatotenga zvimwe zvinhu ahead kuti guva rapapa venyu rivakirwa? Inini zvangu handigoni kuti ndiri kuwirirana nazvo. Ndopatinoda kutangira ipapo. Handigoni. Handisiva baba varitaura kuti baba chaivo vauiso baba chaivo vawiro. Baba mazera atinoita isusu vagara vanga vari vechivanhu kuti vaiva nesvito. Saka handizioni pari ndo kuda vari gona vachiwandana. Ipapo ndakati vasvika kuti nokuti mazira atinoita baba varume avatiwa ndevaibuda anzi mondiro chanzani gonga. Saka right ndepane nyaya yaka tingatendereka takaita sei takatsvaga mativi ese asi chokwadi chirapa. Ngatidzokei tichiti wakamboendere kumasvikiro?
kuna abvunzira masvikira nakumboenda kunobvunza izvo asi ndakati ngatifambei aiwa ati agana kudochimirai takupa pfungwa kune avo ndaida kuti ava vatibvudze chikonzero chakakutadza kuwirirana ima muna kuenda kumasvikiro nokuti uyu munhu wamudoda kuzama kuda kuti muvakire hamusi ndima kaimiga kai andakaigwa nemasvikiro saka titi dzimu ranga riri pavari ranga risiri dzimu havana kuenda kumasvikiro pakafa boboi kurakidza kuti akaigwa nemasvikiro imu ngati munhu ashaika ngatite kuti munhu ashaika mumba musati mamuiga munotanga kuenda kun'anga here sei uyu yakazonzi nhasi afa maakuenda kumasvikiro isisi tina mudhara akashaika anga aine svikiro havasi kungobvuma kuvakirwa madzisawira avo vakati havavakirwe vanhu vese vane masvikiro saka vanhu havangangoswere vachitenderana tinavo mudhara bonifesi vakafapo vakavigwa nevanoti anonzi machienza ana madzisawira avo emhundo zvovakavaviga ehe asi takanzi chero ndikafa hamufe makandivakira kuisa doko isirai vamwe ramusiyei rakadaro saka vanhu vangangoswera vachitendererana izvozvozvo ndezvepa kwenyu kwazambu andana hama mita pana panyaya yachitauzama kuonesana ndeyekuti zvizobuda pachena kuti svikiro arivakirwa tese ndokunge vaviri muri mawirirana mafamba makabatana nyaya iri panapa ndeyekuti varume ava pauviri hwavo havasi kutowirirana zvachose vakutsvagana foundation saka nyaya yedu isusu payakanyanyonangana napo ndekuti ivo pache zvavo havatrustani uri kunzwa mukoma kuti munin'inapo watsvaga chawatotsvaga ichi handiti uda kundiuraya ndo zvakaklemwa pasamon handiti uyo wobva ati seiwo wazongouya nazvo wazviita uri one pfungwa yako ndeyei uri kuzviona manje saka kuda kuti pache zvavo varipo tu hapana kuita sei hapana kutrustana ende hapana kuwirirana pane kakufungirana futi kakaita sei kakakurisa zvokuti vangatadze kuzvitaura nekuda kwokuti mudare asi chokwadi ndo chiripo paground ivo pache zvavo mukada kunyanyotarisisa mhuri yekwampa mombe yacho imhuri ine vanhu vakawanda but nyaya yeguva iri rababa wevanhu vakawanda iri kunyanyotaura pamusoro pevanhu vangani 2 ende munhu yeye wacho akashaika iyeye anotori nevaning'ina vake vapenyu vari kuita sei vari kurarama zvokuti ndokwavaifanira kungonosuma ivo vobva vatakura dare iri vofamba nenyaya yekunzwa kuti zvinokodzerere zvanga zvafungwa nevanhu saka vari kunyanyokwesherana ivo vari 2 pache zvavo saka don't think kuti tingave tine muono wakanaka tikati inyaya yekuti svikiro rikombwe tinenge tamhanya kunopa result yavaifanira kubuditsa vari pamwe chete semhuri mukufamba pache zvavo ivo pache zvavo havatrustani vane kakutyanana kekakufungirana kari pakati pavo ipa ndosaka maona pabuda nyaya yekunzi uda kundiuraya ende kakufungirana ikakako manje ndekaifanira kuenda kunatanga kundodzwa ana baba vegara pasine mhuri yavo kuti ndezvatafunga kuti tiite zvauya nemwana okay pamusoro yedare inoda kubvunza mukoma vakuru kuti nzira inoda kushandiswa pakugadzira guva rababa ndiyo here nemunin'ina wenyu kwete kuda kunako imi samukoma pamakaona kuti nzira yari kutora handiyo zvipi zvamakaitawo imi kuti mufambe nenzira kwayo kwayo handina nzira yandakakwanisa kutora ndakangotarisa ndokubva ndaona kuti mawiro aita vanhu ava achinditsanangurira zvaari kutaura izvi uyu kuti ndikwanise kunge ndichiteerera mashoko ake
iye before akamboti nonga matombo ekuda kunditema ndamubvunza wandakanga ndabvunzwa nemumwe mwana ndikubva zvandiratidza kuti uyu hatigone kufamba tese uyu beta aite zvaari kufunga aende kuna baba sei vasina kuvazekereva unoona ndiwo hama chaidzo dzemufi ndo pano pari kundoshupa ipapo kuti shuwa tikunzwa kuti havana vabereki vavo vapenyu vanova kwanga wababa munini vanga wababa mukuru ndo hama chaidzo dzemufi uyu ava vano vekuzvaraka ndipabuda paya kuti vane kukwesherana kwavari kuita vane zvavasikuda kubuda padare kuti isusu inini nomunini wangu asi kunzwanana pano kuti tigadzirisai kuti vafambe pabodzi nokuti iyi nyaya iyi yanga yafanira kusungwa kweya kuno naana baba vakasara mapaita zvakanaka vahama miti mimi ndimi mukuru mumhuri ndizvo muning'ina auya neshoko rekuvakira guva rababa venyu zvichida guva iri rinovakirwa nemutoo wechivanhu kana mumwe mutoo wakasiyana nevamwe vanhu vatinosingovakira makaudza here muning'ina wenyu mashoko anoenderana nemavakiro eguva iroro kana kuti imimi muri kuti makangonyarara mukazvitarisa uye zvaifanirwa kuitwa chaizvo ndezvipi? Ndinotenda pane kungotaura kwakaitiwa nevatauri vaitaura mhuri yese yakaungana kana mida kuvakira baba musangovakire tangai mafamba mugoona mavakiro guva rababa zvichiratidza kuti panenge paine nyaya inotozotsvagwa inonzerwa nevanoona kwete isisu saka nokuona kuti mbavarira yekuti ndinoda kuvakira before iwo wakangondinhongera matombo ekuda kunditema ndinogona kufamba newewe ndichiita chii newewe apo right mazoita zvakanaka takuda kutanga kufambirana muri kuti pamashure apo pakanzikana muchida kurivakira fambai handiti anofanira kutungamira mhuri yepahama miti kufamba pakuvakirwa kweguva ndiani? Ndibaba wenyu. Saka imimi muning'ina wenyu auya toda kuti tichidzokera kuclaim because claim iri kuti iwe uri kuti tikavakira guva ndinofa ndopandi kufamba napo apo muning'ina wenyu auya achiti ndatenga ichi neichi neichi hazvina kureva kuti avakira handiti asi zvinhu zvangotengwa makazombotora here mukana wekuti muning'ina ngatimbofambai seshoko rakambotaurwa kumashure kuti ngatitangei tafamba imi makazomboda here kufamba? Hamuna kusvika ipapo ko tikadzoka pashoko rekuti muning'ina wenyu paakakutsanangurai shoko rekuti toda kuvakira guva imi mukamuti kuda kundiuraya munoti kudi? Handina kusvika ipapo kana kutaura kuti ndakati enda kuna baba. Baba ndivo vachakutungamirira vachataura votsvaga vachitaura vakapa nandiende ipapo iwe ndikuti waita izvi wegani enda unoita izvi nevanhu. Right. Tambobvunza nchiti mukuru ndiani mumhuri menyu? Ndimi handiti. Ko zvaizoita here kuti muning'ina aende kuna baba imi muripo? Kwe pakambofa baba akanga aripo kana pavakarwara aivepo pamwe anga ari mudiki kana kuti anga asipo asi mwana wavo avanga aripo ari kugwengwe kuti akagara padera osaka nekuda kwokuti baba wakafa iye asipo ndosaka asina kodzero yekuti chakapa kutiudza apa chii pamusoro karibatsirani pamusoro
ina undoona kuti nyaya yavakomana vari vaviri inenge yakatitangirei kure sokutaura kukuita baba, asi vana baba varipo handiti vanhu vanhu vangadai vauya nenyaya vachiti vana vari kukonana, ivo vana ndo vakonana ndo vakuya nenyaya kuru, and then ivo vakutaura nyaya yekuti uyu wanga asipo, vati vambotaura nyaya yekuti ndakanongerwa matombo kuratidza kuti vakambogwisana kavanhu zvokutoda kurovana, vakanongerana matombo aida kurovana. Hatizivi kuti yavakanongerana matombo yanga iripi, ndobva uya azosumuka kunotenga chi zvekuti baba vagadzira hana kukanganisa, nokuti ari kuti vakambogara pasi vese. Saka iye waifanira kungoti ogara futi pasi neveukama hwacho, voti ndakuenda kunotenga matombo aya atinoda kuvakira kuvanhu, vanhu vobva vatenderana obva auya. Saka vakazoenda kunotenga matombo handiti akauya nawo, kuti achinosvika kuna mukoma vakuti aiwa inini kwete unoda kundiuraya kana kuti unoda kudini. Tikada kuteerera pane nyaya yavo, nyaya yavo inenge yakatangira kure, nokuti vari kuti mwana uye baba wangu uye anga asipo chii chakamutarisa kuuya apa kureva kuti pane nyaya, asi havasikuda kubuda pachena. Pane nyaya hombe iri apo inofanira kutaurwa neava ipapa mumanjira chakapa kuti uyu neava vatadza kunatsa kuti uyu asipo uye vari papo, kusiyana kwedzimba, kusiyana kwedzimba, yes, kusiyana kwedzimba. Uya igara pana moyo kudevoko kwanzvadzi amai, kana kuti amai vake uyu namoyo mwana nani na baba. Saka ndifunga baba ava vari ndivo vanga vakatora amai vake uyu vakazibva vapesana, ava ndokutakuwa nechi naamai ndekuenda kupi ndekunagara kudeve andimona. Saka pese pakazefa baba ava vanga ndivo vanga vari vakuru, vanga vari pai, vanga vari panzvimbo. Saka kana ndisina kupuwa go ahead namai kuti baba wako wafa kuendai ndekuenda chirudzii. Saka ndipa nenyaya yepo papa zvokuti kuti dai vangazinzi vana vemunhu wani vanavo zvinhu zvine zvaifamba negara vana vashuwa kuwanda kwana mai ivo baba vari kumwe chete, vana vemunhu wani. Yes, asi changovapo chatiri kutongoona isu nekutaura kwavari kuita munin'ina makanganisira vakaita mukoma anofanira kutanga ati sori apedzerana mukoma dakare. Saka muri kuona kutadza kunzwisisana inyaya yekuti akambonhongerawo matombo zvakawanda zvakaitirana, akatadza kuya parufu amapoints ekuda kusimbisa kuti dare rione, asi nyaya huru ndeyekuti munin'ina asi kurespekta mukoma wake. ndichokwadi chiripo. Pane pamwe pandiri kutione zvakareka pani papo mukasa pacheredza pariso trick uripo ndokudai so munin'ina ariratidza kuti ane kalingi nekunana baba, nekuti nyaya yake yakaunza kuno kudai hayaigona kuti inopedzwa namukoma, inyaya inopedzwa nana baba. Ngatiti baba vavo dai vanga kunzi vari vapenyu vasvika pangu yekuti vazoshayika, vainosuma kunani, wainosuma kunani iwe ugere nababa, kuna mukoma here kana kuti kuna nababa? Tipindurewo. Mbondipindura zvandiri kuda ndikwanise kuendera kumberi. Right, kuna mukoma here kuna nababa, right? Vana baba vakasaukapo paground zvaifamba here kuti kugone kutekereza baba ii kuti ana baba vasipo paina mukoma kuti zvaizoivo vana baba varipo paground asi havana kuuya parumbu rwemunin'ina wavanhu vemukoma wavo, maikwanisa here kumuchengetedza musina kunovatora? Totanga tatsvaga pavari kuti tizive kuti vari kuti tikudii. Saka nyaya yamukurwisana imimi yamukuda kukoma vape permission kuti guva rivavo haizi yavo ndiana baba. Imimi pache zvenyu mungatakani mukachena sei vanogona kugadzisa nyaya iyoyo ndivana baba. Ine chatiri kunatsoona ndechekuti iwewo ukaenda kunana baba munogona kuva munonzwisisana nana baba, handiti? Vana baba kuti vazonotaura nemwanakomana wavo anova mukomana mukuru panenge parinozi pane breki pane papo, handisi kupaona kujeka kwapo. Hapana kujeka. Dai paine link yekuti mukomana mukuru anonzwisisana nababa zvailemera sei vana baba pavo kwavasuma iwewo? Hazvaivaremera kuti vaende kumona wavo mukomana unomudedza kuti munin'ina wako auya pana achiti ndaabadanho ridoti panyaya yatakambokuru yaiya semhuri
chaiva chakaipa chii plus ipapo zacho handaitanga inini kuenda kunana baba ndisina kugara nemukoma wangu pasi kuti mukoma ndezvandafunga kuti ndiite sei ndiite techisumuka tese namukoma tichinanga kupi kunana baba kuna vasumira shoko kuti ana baba ndezvatafunga kuita ndine mukoma wangu padhuze kondaizisumuka sei ndisingawirira nemukoma kuenda kunana baba kwana baba vakasvika ndibvunza kuti tanga waenda kunaona mukoma wako kurakidza kuti uyu nemukoma wako hapana lingi kunana baba kwacho hazvishamisa akaenda uyu akanzidzokera kuno mukoma wako ndisaka akazita simba rekuti auye kuno kudare kuti pamwe nyaya dzangu dzingapere pamusoro wezambo regai timubvunze kuti iwe pawakaenda kunana baba mhindo yako yana baba yakati kuti pamusoro pekuita chito chawaida kuti uite nokuda kwekuti iwo wati vana baba vari kuzviziva mhindo yana baba yakati kuti baba vakati ndini mashoko awapindurwa nemukoma wako inini handikwanisi kuasimudza kuti ndikwanise kunge ndichiita zvinhu zvamuda kuti tiite iwewo haminoti woita sei ndopandakabva ndatiwo chiregai ndidiwo ndimboenda kudare kwamambo chiona pese apa vanhamboita vakuvashanda vachakaneka kutetera iwewe pakutanga kuita zvinhu zviri namukoma wako hapana kuwira hapana suda wira hongewo unogona kunge une mari yokwanisa kutenga mamiti sekutaura kwavaita vati havatachavanogona zvekuti vakanga vasina mari asi njigere dzekuri kupa kana kukupanga kuti uite zvinhu zvanaka iwewe wakabva washandisa simba remari kuda kuita zvinhu zvako chiona mudzimu wako pachikonda ati ndidzi kuti dare rako iwo kuti rifambe rinotangira nakuti unofanira kudzokeriwa go back to basics nakuti kunonga matombo kwese kwawakaita handizoti chakuita sei mashoko ese avakakudza iwo sabhuti avoti vachakuita sei asi unofanira kudzokera nomwamira ezvembunzo ndakubvunza kuti iye ari kugara pane guva rababa pamuri vaviri apa ndiani papa nemukomana mudiki asi zvirava kuti mukoma vane musha wavo pasaiti mukoma nemusha iwe mune wenyu saiti saka zvinhu zvamakatenga apa zviri kuti zviri kupa kwangu kumba kwenyu kwamugara ndekuti ndadaro okay saka hamuoni sekunge mukapa rukudzo kuna mukoma mukanyatsogara navo pasi muchivatsanangurira nezveurombo ndikuona pange mukoma vari kuona pange vakadzikisirwa nemi hamusi kuvapawo chigaro chavo cheukuru zvingakuremerei here izvo zvokuti munyatsogara pasi nemukoma munyatsovasuma kuti tafunga kuita zvakati zvisiri zvemhirizhoka ungasuma ukadii apa kusuma kwacho nahamino kuti vada kuti ndisume ndakaita sei right shamwari ground rako ndosina kurigadzira ground rako rakakanasa kubva pakutanga handiri kunzwa dai waiziva kuti iwo ground rangu toda kuti tigadzire ground rangu iri unenge wakarigadzira kubva pekutanga sungano yakauya pane mukoma wako nhasi zvese zvaikutsura zvese zviri kuvanzwa apa pane zvaikutsura musingawirira kusvikira wazoona kuti the best solution panapa yanda kuita panapa kashe ndibate matombo pamwe angasunungure chii hana yake nepfungwa dzake wakaona kuti iwo matombo ndo anokwanisa kugadzirisa chii zvinhu chiona manje nhasi pamatombo paipai wakuchida kuti iwewe uchigadzirisa guva rababa iri hauna kubereka warumbodzika ani mabereka wamudewana wakuchida kusuma manje abiya kwakutaura taiwaka ko honde yakaperera iwe imbotanga warwachi honde yako kana wapedza honde yako then usazidzoka kupi kwatiri saka iwe dambudziko raunofanira kunge usigadzirisa kako tanga wadzokera mashure umboita macorrection kusvikira wasvika apa pane honde yematombo apa wechidzidzana nomukoma wako kana machidzana nomukoma wako akukwanisa kukupanga iwo mazano ekukuti munin'ina ngatichifambei takadai kusvikira nhasi makuzoenda kunabata guva rababa iri handizvo
hazvisiri isusu chatiri kuita manje apa nyaya yenyu hatisi kukwanisa kuipedza nhasi. Tiri kudana baba, ngavauya ana baba. Ana baba wacho ivavo tiri kuvada pano ndokuti tikwanise kunge tichipatsanura nyaya yenyu. Hatiipedze nhasi. Muri tu ndeziva kuti kwachimusoro hakuna vana tu ava. Chimusoro akasiya abereka. Muri iripo. Uyai pano. Next court. Papa zvizangu sematauro yangaitwa kuti vana baba vachiuya iwe munin'ina namukoma traya kumboti usvike nemukoma wako muzoya mano vane chii kumbotaurwa. Yes. Imi mova hama miti vakuru chiregai kuita mwoyo wedombo nekuti ndimi mukuru kana musi pazviti kana pane hawana chaavana hatizivi pamwe ane zvaaona mwana fambai mugadzirira baba hazvina kushata kana ragari vako zvinhu izvozvozvo zvinokushata uri mubasa kana ranzi rinovakwa chaita chinhu chakanaka kumhuri yese asi chabudidzani muri cheche. Notenda baba ndiri kuzvinzwa. Inini ndinozviziva kuti kuungana kwemusha ndo kunoita kuti zvinhu zvifambe. Asi kwete kuti iwe pachako usina wataura naye ungoverekana wakuita zvauri kufunga iwe mupfungwa mako uchifungidzira kuti ndikaita izvi ndinofunga kuti ndagadzira pangu ndarama. Ngatisangane musi wa 22.